Azvipere mushe muri yeZimbabwe inoda kuti Idi Mnangagwa aiwa omukiwa nevanhu otaurwa mashoko pamusoro pakachingonzi aiwa Idi Mnangagwa zvaakuita izvi aiwa ongonzi tongombeya nokuti anongoenda aiwa kune mamwe mamember states but pasina aiwa positive result yaanenge achinotora achiunza nyika yeZimbabwe. Mashoko anyogwa panapa reZimbabwe aisana bina mashoko avanyora sonyora kwavaita nokuti bva subscribe like kuti on the band icon ndovanyora vachiti President Emmerson Mnangagwa of Zimbabwe, also known as Tongombeya, is embarked on yet another international trip, this time to South Korea. Critics of Mnangagwa, particularly those opposed to the ruling ZANU-PF party, have long argued that these frequent foreign trips are meaningless forays that yield little tangible benefit for Zimbabwe. In a statement released on Sunday, he expressed his enthusiasm for attending the summit, which he views as a pivotal moment for Zimbabwe and the broader African continent. Proud to attend the inaugural South Korea South Summit, themed "The Future We Make Together, Shared Growth, Sustainability and Solidarity," Mnangagwa said. Satikona kuti vanhu ndo mashoko ari kuya vachitaura panapa vachiti aiwa Idi Mnangagwa anoenda ma-international trips aiwa achinoinvolviwa muma-summits aiwa nema-inaugural processes but nema-inaugural ceremonies but pasina a positive result inozounzwa munyika yedu nyika yeZimbabwe zvaita kuti aiwa agopiwa sari kuti aiwa nditongombeya kunyange kunyanya vanhu vemuopposition vanoopposa the ruling party. Sachipotudze mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro pematrips aIdi Mnangagwa kuti are they bringing a positive result? Tudze mafungiro enyu pine comment section medu, so subscribe, like, channel, turn on the bell icon.